Chatinofanira kuziva machampions, ngatitende Mwari, ngatitende Mwari, ngatitende Mwari. Hazvirevi kuti kana tichiita zvatiri kuita zvese izvi hatisi kuona zviri mberi kana kumashure, asi chatinofanira kuziva hakuna munhu unorasa musangano wake kana imba yake kana president wake, hakuna izvozvo. Tiri kuziva zvese, asi chamunofanira kuziva ndechekuti ngatizive kuti pfungwa dzakapindwa vachiwenga, dzakapindwa navagesa, ndiMwari akavasunda, ndiMwari akavasunda, nokuti vakafamba zvakanyanya vari munzira idzodzi dzine varume ava, asi vakasvika pakuona kuti no man, kwatiri kuenda hakusiriko ba, zvatinenge taakutopedza kuparara isusu tega tega, zvatinenge taakupedza vana, pedzesa vana nemhondi, nesu wachona futi tabatira futi nesu wacho futi. No, mauto ngatibatanei, masoja ngatibatanei, mahovheti ngatibatanei, mapurisa ngatibatanei, ana mujibha nana chimbwiro, madeteni, maopposition party, ZANU members ngatibatanei tose nemarudzi ari munyika ose, tiite chinhu one. Uyu munhu ari kutipedza uyu munhu ari kutipedza uyu, ende vapera sure. How many generals? Zvinondishungurudza manini. Ipapa panga ida kuwarwa mbishana masoja iwaya mbishana zvake achisekerera zvake idhinga asiri kuona achitava ndakatorena kuuraya ini. Anga arikuda kupedza zvishoma kuti asunde mwana wake chete kuti aende pamusoro, ende vakakasika kuona mama masoja da kutenda chaizvo, uchitenda vabageza. Uya ndiMwari akatumwa naMwari uya, navachiwenga haana utungamiri umwe uripo, ndiMwari akasunda munhu uya. Varume vaya zvivindi zvavakaitaka hazviitika bazviya, because utungamiri hwemuAfrica ukada kutaura saizvo zviya dai vageza kutaura kuno kuti kutonzwa kuti vakadimburwa musoro kana kuti vakaonekwa vakakandwa mugodhi kana kuti havasi kutozikanwa neguwa ravo kana kuti vachiwenga. But ngatitarise pana vanonzi mahovheti, wageza ihovheti gandanga chaiyo rakakwana, kachiti gandanga panguva yacho varungu vaivati magandanga, handisi kuti igandanga pinya vaivati magandanga. Patakakura tichiziva kuti vainzi vana mukoma vainzi magandanga, because varungu vaiti ipiro gandanga kureva kuti riri kupi gandanga. But ndio masoja iwo ndo vachiti masoja, isusu vatisvinyira vachiti vaiva kutsvinya. Ani mazvona vageza mucomrade akakwana chaiye, musoja chaiye, muuto akakwana chaiye. Chiwindi chakaitwa navageza chaiye choda kuti nyika izochirangarira chiya. Varume, munhu anonzi idhiyo haana kuchipa uya panhau yekuuraya vakomana netimu rake iri. Murume uya akasnipa vanhu vakawanda zvokuti akaslata vanhu vakawanda zvokuti uya anonzi idhiyo. But vageza vakasacrifice pa 117 million, vakasacrifice kumutaurira pinpoint kuti aiwa dzika yoita step down mani wakwadza nyika yo. Kune vanhu vakawanda vakataura kuti idhiya kuti kana kutongana nhasi vari mumajeri, vamwe nanhasi uno vakatochwa, vamwe nanhasi vakafa. Saka vageza vakatumwa naMwari, vageza munhu uyo akatumwa naMwari uya. Tingada kutsvaka zvakawanda zvemapato, zvemarudzi, zvemadzinza, but murume uya live akatumwa naMwari uya. Even chiwenga chachaye mweya waMwari uya, kana tichinamata katinamatei Mwari mupenyu. Mashoko avachiwenga kuti vakauya sei, vakadzoka sei kubva mukati megrupu iri, vakabuda sei mazviri. Mashoko avageza anotyisa varume vaya, vanotyisa vaya, vanotyisa vaya. Even uyu mukomana wenyoka yamabhunu uyu, ini mazuva ekutanga ndandisingamutrusteini, ndakutaura chokwadi live, ndini baba chinokurei, ndini chaizvo musandire audio iyi, ndanga ndisingamutrusteini, ndanga ndichiramba ini kumuteerera ini. Vanhu vangu vashanda naID, nokuti takabvira kure tichitaura nhau iyo ikai tiri muopposition party. Ani muri kuona, hakuna vanhu vaikwanisa kumira sanyoka yamabhunu kubuda vachifumura nekubudisa huori hwese huri muZANU PF. But nekufamba kwenguva ndakazotanga kuenda ndichiunderstanda, ndichinzwisisa, ndikaona kuti mukomana uyu ari right, uyu ari right. Ndava munhu anosvinura, munhu anotendeuka, munhu anobvunurazve. Moda munhu anoshandiswa naMwari zvakaita sei?
kushandiswa naMwari kuya Paul akanga ari munhu aienda kunouraya vanhu ari mhondi achikumbira matsamba nemapepa achinzi Sauro achienda kunouraya vanhu anga ari munhu kuti kana akasvika pavarume 1000 vanga vasingamiri paari, but Mwari vakamutendeutsa, Mwari vakamudzora Sauro. Nanhasi New Testament yese ndi Pauro akaparidza New Testament yese ndiyakaparidza kunaka kwaJesu. Saka vanhu tichatarisa kuti kwai nyuko yemabhunu abva kuzanu nyuko yemabhunu ndeko opposition wageza ndeko chiro nawo pari zvino chiri kudiwa achisi nyaya yemapato, achisi nyaya yematongerwo enyika kuti tinodivhaida kupi. Nyaya iripo ndeye kugatsa chimiro chenyika. Vageza vakagarwa nemweya waMwari. Ndini baba chino gore ndiri kutaura, vakagarwa nemweya waMwari vachiwenga even nyoka yemabhunu mufana uya wekadi mufana mweya waMwari wamwana wachidzisa anopenga uyu atedzerwe uyu anopenga uyu chichi takabva neko tikatombozvifunga but haiwa munga takabva neko munga kunaipwa ari genuine zvaari kuita mukomana uya totangira ipapo machampioni munozviziva ndiri kuti kudii. Totangira ipapo macitizen maZimbabweans kana vada kukuita mukonyo vana emasoni pfuti dzacho ngadzibude. Tiri kudzida pfuti dzacho izi hatidzokere kumashure baisu, hatidzokere kumashure nekuti takatosvipa magaro kare. Chacha kubata pasinei, hama dzakatotiwenga, shamwari dzakatotimaka, kunyangwe vamwe vanhu munyika vakatotimaka. Takatowengwa kudhara, zani achakatotiwenga kudhara nenyaya yekuti tikuwengera iti tikutaura kuti tingabve. Saka ndochitya kudzokera kumashure. Ndodzokera kumashure kupi? Kana dzichiuya pfuti dzacho ngadziuye tiende kuhondo. Hapana ndiyo yekutamba, hapana yekutamba, hapana yekutamba machampions. Kunyangwe tikapinda murodi zvinhu izvi zvamiya naenda nepamwe neimwe nzira, kana dzichirira pfuti vanachiwenga vanotsvagira pfuti kune dzimwe nyika vanozikanwa. Vakaenda sei kuChina achidzoka idaidza munanga kudzoka dzimwe namugaba vana nababageza vanozikanwa. Kune utungamiri huripo kumusoro uku zvombo zvinoorganizwa. Mauto ariko kumamilitary utinowira ariko mauto ari kusapota rusunguko vari kuziva kuti zvakanhingirikina. Vanobuda nezvombo topinda murodhi, mumwe nomwe unobata yake achipinda musango. Kana yahondo machampioni hakuna munhu anotrainwa 6 months, munhu anotrainwa 3 days achienda musango nehone pfuti. Tiri kutodzida ngadziuye, ngatitanga tapinda mumunhu rodhi tione kuti zvinobuda ndezvipi. Asi you supposed to must go nezvigananda zvake nezvimbavha zvake. Ndinokutendai mazvita, ndinokutendai zvikuru. Musaneteswa navanhu vari kuheka magurupu ava, musaneteswa navanhu vari kuthreatena nemagurupu mumafoni ava, musaneteswa navanhu vari kutaura zvinotyisa vachichidzira vanhu ava. Vana chavanoziva ndana mboka ava ndana punha ava, havana kana mapendo afana ava. Vana zvavanotomboziva bafana vaiwai. Vanhu vanenge vachitumwa vachipeswa vachipushwa nemashefu kunzi taurai zvakataurai zvakati. Hapana zvavanoziva bafana vai. Zvafana zvokwamutoko zviya zvinotengesa zvinochinja mari matm mamutoko zvina mutize zvokubuda chichitaura chiri mumotikari zvina nawale zvepabhorodhero apa zvinogara muborodhero umu zvimasiyawo zvokushandiswa nanaiti izvi zvakadzi zviri kufamba zvichiheka mabhurupu zvichikuloza magurupu izvi hazvishande izvozvo izvi kuda kudzivisa information kuti nhingiriri demonstration tadze kubudirira. Hayafamba kudhara information yapinda muvanhu kudhara, vanhu vari kupinda murodhi vachida vasingade. Ndinokutendai mazvita, ndinoitwa comrade baba chino kurei nyamasvisva nyandoro.